Mchinde wewe. Mchinde wewe. Unapinda kuba phone nzuro kanidi. Famba uya mchinde. Famba uya. Ana kwari kupi? Kapugama. Mabonja afite wauya ere. Mabari ko. Bana uya. Oh. Uyu ndiye mkomana kuba phone nzuro. Tomuzokora zavudera ameja waripo. Amai mwana nyaka ba phone nzuro takamukwenyesa pana pa zvisingaite. Aiwa. Akabiya phone yari kupi? Aripo nasabiya phone nyaka abiya phone nzuro aripo. Oh yaripo. All right. Mufana shamari neshamari. Afana kuba futi next time. Anaka anazokanya jidina ndiani? Anta zokanya jidina ndiani? Baba wenyu mekuberekai yani. Baba wenyu kuberekai. Ndotenda. Ndotenda. Achina kukanzuru ndiwe. Anasema kanzuru ndiwe. Mati? Ya contract. Ya contract. Pana no mziwe ero. Pana no mziwe ero. Mati? Maona kaita kana makashaya mafoni kubasa be careful. Kana makashaya mafoni makasho. Inzwaka murume. Inzwaka murume. Murume uyu anofana kubiswa shavere kuba. Anofana kubiswa shavere kuba. Manzwa. Manzwa. Amai. Amai. Apa bisa shavere ni? Rokuba. Shavere kuba. Asi nawo wombe futi iripo ndiye kuti imimi wacha amai. Kuti imimi wacha amai. Muna mate zvine simba. Muna mate zvine simba. Kuti mumusha murume wenyu mune munhu akaromba mushonga. Asi munhu iye ari kuti ndi baba. Asi baba wa ndi baba. We muni tungoti mukoma wa baba. We murume wenyu. Mukoma wa baba murume wenyu. Manzwa. Manzwa. Asi ndiye mnako kusema tambudziko yapi? Ndiye alikuwa kwa kukozesa matambudziko. Ngati baba mkuru wawo. Kuti baba mkuru wavo. Saka murume uyu mweya ndaurira kuti azibakirwe muna mato. Une simba abviswe shavere kutazai rokuba. Shavere kuba. Akakuzeni zota takaba foni pana. Akakutsanangurira zvakaita nzvimbo ino. Mati? Oh, ari kuwadzame ndakaba foni. Nditsanangurira mai. Nozura katakambaira pakata pasa. Tikamuti chinhera baba. Tikamuti kana sinodzoka hazaina sei. Atera pachikwenya nditega. Iye akataga ntorechi amai ndiwe nawo. Uradzokera kukanziri kwachere. Uradzokera kubasa kukanziri kwachere. Utarida basa. Utarida basa. Inonyera pajire, inonyera pamchinjiko wa green ndo ndakasira. Inonyera sara kwa pamchinjiko wa green apa. Famba hapo. Barabara mwana ameni. Anda kombore ameni. Oh. Demu ya mwana tibatsira tikomborera.